Mangwanani akanaka vedare, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, makadii zvenyu mukoma Nashi? Please post for me as unknown. Makadii henyu mukoma Nashi? Inini ndiri kutsvakawo musikana, asi musikana uyu wandiri kutsvaka anofanira kunge ari hure wekuti ndinge ndichishandidzana naye kana ndikamuwana, nekuti basa rangu inini rinondiraramisa. Ndinoita basa rekuba. Vanoseka-sekai, asi upenyu is very difficult. Kana painewo musikana ane maqualifications iwawo, anofanira kunge achigara muLimpopo. Ngaandibate. Namba idzodzo dzandakupai mukoma paWhatsApp dziripo. Kana kuri kunzi tikawirirana, tinobva tatanga kutoita madhiri edu just for survival. Hey, vedare, ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Hanzi ndo confession yangu. Hanzi inini ndinoita zveumbavha. Ndavati please mukoma, tell us more. Munenge muchida kuzoshandidzana sei kana kuri kunzi munhu uyu akawanikwa. Hoping kuti vachatipa the full confession. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukoma Nashi, please vigaiwo zita rangu. Inini ndatambura nemadzikirira. Ende madzikirira aya anoitika kuma around 4 am. Inini ndiri kurarama ndiri kumhiri kwemakungwa. Zvekuti kana kuri kuZimbabwe, nguva dzinenge dzava kuti 9 pm. Mukoma ndibvunzireiwo kubva kuna Samaita kuti chinenge chimbori chii chinenge chichimboitika pamadzikirira. Uye kana ukabatwa nemadzikirira, zvinhu izvi zvingapedzwa nei? Kana ndava kunzwa kuda kurara, pamwe ndinototadza kurara kwacho, ndinobva ndatanga kumonyewa mutsipa chaiko, kutopona nepaburi retsono. Chokwadi unogona kutofira kuhope ikoko nezvacho zvinenge zvichiitika panguva iyoyo. Uye kana vari varoyi, zvinoitika here kuti muroyi angabva kuZimbabwe kuma 9 pm every night obva auya kuno kunyika kwandiri? Please vigaiwo nzvimbo. Mukoma, muroyi obva adzokera kuZimbabwe. Is it possible? Ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo nhamba yavo sekuru. Upenyu hwangu hwakaoma ende ndinotoda rimwe zuva kuti ndinge ndichirondedzera nyaya yangu. Marriage tirimo, asi tingorimo zviya zvezita. Mumabasa kungovengwa, slow progress pazvose. Mumhuri kuvengwa, asi unenge uchibatsira, asi wacho waunenge wabatsira anobva angokupandukira. Akwereta mari yako haadzosere. Ndiwo mamwe ematambudziko angu. Mari inosvika 5,000 ndichitsvaka rubatsiro, asi shanduko hapana. Vamwe matsotsi chaiwo. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchinditsvakirawo vanhu vanogona kundibatsira, kunyanya panyaya yemadzikirira. Ndanzwa. Muzondizivisawo kana maposta. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Kana paine ane maideas ekuti madzikirira angapedzwa sei, please ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii mukoma Nashi? Inini ndine nyaya yakaitika mulife mangu pamwe nemhuri yangu. Mushure mekunge baba vangu vafa, takatanga kugara pamba pevabereki vangu, asi handina kuziva kuti baba vangu vainge vakasiya vakacherera mishonga pamba apa, uye ndainge ndisingazivi kuti baba vangu vaiva munhu ainge akaromba, uye hapana wavakasiya vataurira nyaya iyi yekuti ivo vainge vakabata-bata. Baba vangu vakati vafa, ndakabva ndaenda ndikatanga kugara pamba, but ndakati ndagara pamba ipapo paiitika mafunny movements nguva ipi zvayo. Pamwe zvaiva zviri zvikiti, asi unenge uchiti ndezvemuraini, asi kurema pamba apa pairema Nashi. Wainzwa kuti panapa pane zviripo chete. Usiku panze paichema zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Now ndainge ndiri muprocess yekuti ndoita sei kuti ndinge ndichibatsirwa kuti ndizive kuti chii chaicho chainge chava kutora nzvimbo pamba pangu. Ndakaendawo kunozivisa vana baba kumusha, ndikabva ndasiya mudzimai wangu. Mudzimai wangu ndakamusiya nemwana wangu, uyo ainge aine 3 months panguva iyoyo.
Pandakavasiya pamba vainge vari 2 chete pamba ipapo. Mukomanashi mukadzi wangu iye akati akasiya mwana akarara mushure mekupedza kumugezesa ndokubva amuisa pamubhedha ndokubva abuda kuti ange achiwacha hembe idzo dzainge dzakapfekwa nemwana. Ndipo paakaona kuti handina kutora sefu yekuwachisa nhumbi. Paakada kunopinda mumba akabva aona nyoka. Nyoka iyi hanzi yainge iri hombe ende nyoka iyoyo yainge ichinanzva mwana, yainge yakaita zvekumonera mwana. Mukadzi wangu anoti paakatiza achienda kunoudza vavakidzani vedu akabva aita sekunge ainge adirwa acid ndokubva atanga kunzwa kutsva. Time yaakazodzoka nevarume vemuraini mukomanashi vakabva vasvika nyoka iya yaainge ati ainge aona yainge isisipo nyoka iyoyo, but mwana ainge afa. Asi mwana uyu ainge abviswa ganda rese rekunze, kwainge kwangosara nyama yemukati. Mwana akati achinoiswa kumochari, mudzimai wangu akabva atanga kuitawo the same problem. Ganda rake rekunze rikabva ratanga kungofunuka achingosara nyama yemukati. Mudzimai wangu akazosvikawo pakufa. Mukoma, ndakasvika pakuviga mitumbi miviri musi umwe. Izvi zvakatidya mwoyo kuti konyoka iyi yainge yabva kupi. Takabva tazombozamawo kufamba tikabva taendawo kuvabatsiri. Ikoko ndakabva ndaudzwa kuti baba vangu vainge vakasiya nyoka nechikwambo. Zvinhu zvose izvi zviri kurarama zviri pamba ipapo mukomanashi. Vainge vakacherera zvekare mishonga yavo, asi hanzi mishonga iyi yainge iri mishonga yekuchengetedza musha. Asi hanzi vakati vacherera mishonga iyoyo yekuchengetedza musha, mishonga iyoyo ndo yakazotanga kupanduka ukaunza matambudziko eurombe mumusha. Nashi asi help handina kukwanisa kuiwana. Ndava kutorwara mushure mekuenda kuvabatsiri. Ndakati ndabvako, mubatsiri uyu akabva ati ainge abvisa zvose zvainge zvakabatwa nababa pamba pedu. Ndakabva ndangosarawo ndiri ndega. Iye zvino ndiri kutanga kuitawo problem yekuti ndinongotanga kufunuka ende ndinenge ndichifunuka muviri wose. Muviri wangu nawo wava kuita white, kusara neganda rewhite. Kana ndikangokwenya ndinobva ndatoona kuti ndinenge ndichitobva ganda posara pakaita white. Kuchipatara hapana kana chavari kumboona mukomanashi. Ndatambura, hapana ava kuda kuva pedo neni. Vanhu vanotya kuti ko chii chinozoitikawo kwatiri kana tikada kuzviswededza pedo nemunhu uyu. Ndiisireiwo nyaya yangu kune vedare, zvimwe ndinokwanisa kuwanawo mubatsiri anozondibvisa mumatambudziko awa andiri kusangana nawo. Ndinogona kungourayiwa zvekare nechirwere ichi chandisiri kunzwisisa. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo, hanzi ndiri kufunuka ganda, asi pacho panenge pafunuka ganda hanzi panobva pasara pakaita kala yewhite. Vane ruzivo, please tibatsireiwo kuti imedical condition ipi inokonzeresa izvozvo kuti unenge uchifunuka pachisara ganda rewhite. Zvakangooma hazvo vedu wei. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Meseji yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, inini ndiri munhukomana akauya muSouth Africa mainge muri muna 2021. Ndakati ndasvika muSouth Africa ndikabva ndatanga kugara nasister yaamai vangu idiki amai nini. Ndikabva ndatangawo kushanda pakawash. Ndakati ndichishanda pakawash ipapo ndakazosvikawo pastage yekuti ndainge ndava kutyaira midhudhudhu iya inoita zvemadeliveries. Sezvo zvinhu zvainge zvakaoma pazimu, ndaiti kana ndikashanda ndaitumirawo amai vangu pashoma pashoma pandinenge ndiinapo panguva iyoyo. Ndainge ndichibatsirana zvekare nevagarisani vandinogara navo until basa rangu razosvika pakupera. Saka nawo ndava ne7 months ndakangogara pamba, but handina kugara, ndinenge ndichitozamawo kutsvaka pekubata-bata napo. Apowo amai vangu vakabva vauyawo kuno kuti vange vachibatsirikana nekurapwa. Saka murume wasista yaamai vangu vanova pamunini kwandiri vakabva vabva kumba kwasekuru vangu. Vakabva vaudza sekuru kuti vari kundipa only 1 week rekuti nditange kushanda, kana kuti inini ndobuda, kana kuti ivo pamunini vanobva varamwa imba vobva vabuda. Saka zvinhu zvacho zvandiomerawo.
kana pandakatombowinawo mari kumashure uko ndainge ndichiitawo zvekutamba njuga ndokubva ndakwanisa kuwina mari. Ndakabva ndashandisa mari iyoyo ndichibatsira munhu wose wemumhuri, ndikabva ndaitawo zvainge zvichidikanwa kuitwa semunhu ainge akagara achiita zvekuchengetwa. Saka mari yose yandainge ndahwina kunjuga ndakabva ndangoishandisa. Asi nhasi uno vava kundibata rafu. Kana pakanzi vazukuru bvisai mari yekugadzira angava ari matomstone ana sekuru nana mbuya, ndini nyakubvisa mari inenge yakawanda. Vamwe vanenge vachingoti zvinhu zvavo zvakavaomera. Apa vana vavo vakachengetwa naamai vangu from primary to high school, asi now because inini handisi kukwanisa kushanda, bamunini vava kungogara vachingopopota vachitaura kuti ndibude pamba pavo because handisi kushanda. Saka now ndashaya kuti ndoita sei because amai vangu variko kuno. Ko ndikabuda ndikaenda, ko nhai amai vangu vanozosara vachibata pai? Ende ivo vanhu ava havazosari vachibata rafu here amai vangu? Please ndipostereiwo, ndatambudzika. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanakomana uyu. Hanzi kumashure uko ndakambowina mari yenjuga yainge yakawandisa ndikabatsira hama dzose, asi now hama dzose dzasvika pakundikanganwa. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaureiwo naye mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadi mukomanashi ya zita mati ndisataura zvangu but munongondichinjirawo voice rangu. Mukomanashi ndine nyaya yangu yakamira sezvizvi. Ndine kwandinoshanda kunyika dzevatorwa but ndakatanga kushandira murungu iyeye ndofunga pava nemakore. Ndaishanda ndichichengeta murume wake nchiita zvecaregiver. Saka pakazoshayika murume wacho ndanda kutogara navo, vakanditi uya tigare tese uchichengeta murume wangu. Saka paakazofa ndakangofunga pamwe kuti sezvo murume wacho afa pamwe basa rangu rapera. Basa harina kupera. Vakabva vanditi aiwa pamazuva ako anga achitishandira mande kusvika Saturday, sezvo murume wangu anga achirwara anga achingoda kuatendwa every day. Saka takukutsvagira kune vamwe varungu mamwe madays. Ndobva vanditsvakira ivo, ndobva ndasara nemazuva avo asi ndichingogara zvangu navo. Mukomanashi basa randakashanda pamunhu iyeye handidi kunyeperai. Ndakashanda zvinorwadza pamunhu iyeye akazofa. Because munongozo vanhu vanorwara vanenge vachiita tsvina vachiita sei. But ndashanda kudero mukomanashi. Unonyatsoona kuti vanhu vane mari ava ende vane mari but havana kana chavanombokupa. Kana iri 2 cents ndiyo yavanongokuoresa iyoyo. But zvawaita zvese izvi zvinoda kutobhadharwa pamabenefits chaiwo hapana. Zvose zvitopiwawo vamwe vanhu kutoona kuti izvi zvaenda izvi chokwadi here izvi, kana ari maproperty zviiko. Ndochitoita kurwadziwa kuti saka inini pese pari kupiwa vamwe zvipo zvasekuru ava, inini pagoshayikawo kana hwani nezvandakaita zvese zviya zvezvingondibata. Zvadero vanenge vachingoenda mumaholidays vachingodidi. Unonyatsoona kuti hande pari kushanda mari, kana hwandira unombowedzerwa hapana. Kana panogovewawo zviya zvokunzi pakupiwa vanhu zviizvi hapatorina. Mukomana chindokumbirawo mundibetserewo kuti pane wiri yakanyorwa nasekuru ivavo panga pane zita rangu but haribudi, haritotaurwi nezvaro. Handizivi kana vachazoriburitsa but unongonyatsoona wega kuti zviritovharwa zvichitotsikwa. Mukomana chindokumbirawo kana pane munhu anokwanisa kundibetsera pane izvozvo kuti zviri pawiri ipapo vazvitaure. Zviripo zvangu zvandakapiwawo nasekuru ivavo. Bhosi wangu ari mukuru ane mashezi kumamota, mazita emamota andingazotaura zvangu. Bhosi pane vanenge vachiziva pamwe nyaya yangu. Pane mashezi kumamota, makambani emamota sai. Right, tapedzapo. Mukomanashi ini ndine problem yekuti nyenge ndikadanana nemunhu handina chero tikadanana nguva diki diki zvinenge zvotopera.
tikatodanana nguva diki diki zvatopera. Ende ndichifamba po vanhu vanenge vachitondiona ndiri munhu ane mari, munhu ane everything, but handina chandinacho. Saka ndigoti ndakarara zvakare ndichitongorota dzimwe nguva ndichitorara nemurume, but murume ndisina. Komana achindokumbirawo mundibetsere kana paine anogona kundibatsira pazvinhu izvozvo. Nekuti dzimwe nguva ndoshanda nyange ndikapiwa pei yangu ndotoshaya kuti yapera sei, yaenda kupiri kuitei, zvafamba sei, handizivi zvazviri kungoita zvega kuti zvii zviri kuitika. Ndokumbirawo mundibatsire. Ende futi vamwe vanhu vakandikwereta kana kuti mari havandidzoseri. Pandori neumwe murume wokwamurewa akandikwereta mari inotosvika kuma 10,000 rand. Haana kundidzosera mari iyoyo. Akatora nesunbeam pot yangu ndamubatisa kuti aende nazvo kuZimbabwe achizviti ndimalaiki. Ne4 plate stove yangu. 4 plate stove yakazobuda tatoita zvehondo yekutukana. But sunbeam oven zvakangopera zvakadaro zvese nemari yangu zvikapera zvakadaro. Wandangokwereta mari yangu handidzoseri. Saka ndaichikumbira kuti kana paine wamunoziva kamumupewo manambers angu kuti andibetserewo. Because kukura kuri kuuya handimboiti relationship inolasta. Ende vanenge vachitondida, varume vane tundwavo vachitondida, but hapana kana zvinombobuda. Saka ndaneta nekuitiswa. Ende kana nazvino nyange ndikanzi ndine boyfriend ka anenge achitopromisa kutondiitira zvese mukomanashi, but hapana, zvongopera zvakadaro. Ndokumbirawo mukomanashi kana paine anokwanisawo kundibatsira, mumupe manamba angu andibatsirewo. Mari chaiyo ndinongori munhu asitorina mari. Kana izvezvi kana mwedzi wakapera handina mari. Kana 50 rand muchikwama changu hamuna. Ndokumbirawo mukomanashi mundibatsirewo kana paine anokwanisa kundibetserawo, mumupe manamba angu asi voice rangu muri chinji. Naita basa. Vedare ndo voice note randatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.